vasikana vembo vatanga kunditi handi tinokudzidzisa zvokuti uzvitsvagire mari yako. Ndopatikatanga kuteera vasikana ivai tichienda kubhawa. Iwewe da kuziva kuti umandara wakabvisirwa mubhawa here kana kuti wakatanga kuzoenda kubhawa uku umandara watobviswa kudhara, zvakafamba sei? Ndandabviswa kudhara. One makore mangani? Kwati ndo pawakabviswa umandara ipapo? Ndandabviswa zvangu 12 years koko. Handiti short time, handi hasa denda mubasement mamunoenda. Denda kuchisango. Denda kuchisango kuyakuwe. Saka tikasvika ikoko. Tasvika ikoko ndobva nditi kotama. Kowe wekubvisa umandara airova yeke futiro. Tinonzwisisa kuti vanhurume vane nhengo dzakasiyana. Kune dzirefu, kune dzipfupi, kune dzikobvu, kune dzitete, kune dziri pakati nepakati. Iwe unowanzofarira yakaita sei? Mwana kuita zvinonakidza zviri sex unonakidza. Mumwe akati chidhafu unodhamba. Kudhambe kunyepo. Zvakuri ndizvozvo. Kwangu fanira kungoti kuzvara mwana anti kunongovhurika musoro chibuda. Uchingogara kunongodzoka kusvika paposition. Zvangofanira nepapa inongopinda kunongovhurika usingoendera nechinhu chikupinda imomo. Alright. Vanhukadzi vane madays avo aya epamwedzi aya. Umwe anoita 4, umwe anoita 7, zvinoenderana, umwe anoita 3 madays ekuenda kumwedzi aya. Iwewe kana uri wasvika madays aya, ngatiti asvika maybe pamwe hautorina mari zvakatopresa. Rendoti pamwe alright, pamwe maybe madays asvika uri musi kana musi 25 yecho. Towazi kupera kwemwedzi apa ndopaudiwa mari, hauna mari. Unoenda here kubhawa kunokejesa? Ndoenda. Ndotenga cotton. Kuenda netomato sauce iyoyo? Notenga cotton. Woita sei manje? Wopfeka cotton. Kupi? For cotton? Kurenzwa kupi cotton? Kurenzwa kakuzasi kokoko. Tinoda kutaura nhau dzeutsanana. Iwe wabva upinda ka iwewe. Wari short time. Unobva watodzoka pa touchline here ipapo kana kuti mune nzvimbo dzamunoitira ma short time idzi, munenge kune mvura yekugeza, munoita sei? Hakuna. Tinoishandisa maprotector. Protector harina basa. Asi dai kurunzi paunonzi pepe wasangana nemunhu wezvakadaro. Munhu wenyoro yandiye anonetsa. Protector harina basa, but hakuna usupu unogona kusara here apa. Hapana. Ko zvinhu zvakwira mazuva ano, ka petrol yakakwira, imamusari makwidza. Maura acho agona kubatana. Maura aibatana dai atobatanawo zvinhu tikatokwidza. Manasi ndiye ane chimuti saka imisisi buti pakange paita nyaya gadzisa kupotsa itaramba maya nekuti kuna mukoma manasi. Right, kusangana kwatiri kuita zvakare mhuri yeZimbabwe tiri paChibanda Media, apo patinenge tichita hurukuro nevanhu vanotengesa bonde. Handiti ka chirongwa chino ichi chinonzi Bishu Reality Show. Chinobuda musi weFriday na 10 AM nemusi weMonday, not Monday, nemusi weTuesday na 10 AM. Svondo rega handiti ka. Muchirongwa chino ichi hakuna munhu anomanikidzwa kubuda paTV. Vanhu vese vanobuda panapa vanenge vatenderana nazvo. Vana vadiki vari pasi pemakore 18 havatenderwe kuona video ino yanditi ka. Vanyarikani endai munoona muri kunzvimbo dzakasiyana siyana. Panapa tine muenzi wedu panapa. Ini ndonzi Manasi, ndiri mwana wekwaChibanda. Hameno kuti imimi munonzani? Unonzi Nombuhle. Nombuhle Mutanda. Nombuhle Mutanda. Chichirudzi Nombuhle Mutanda. Handizive. Pachikuita nekese chindebele. Uyakhuluma? Ndangopiwa zita nevabereki handizozivi. Alright. Nombuhle, zita uredi Mutanda. Alright, ungaconfirm here kuti unoita basa rekutengesa randingati urati bonde? Hongu, unoita. Zvakatanga rini bonde, zvekutengesa bonde izvi? Inini zvandakaita ndezvekudeso. Inini vabereki vangu handivazivi. Funga ndangogara nawo mwasikana uswa ndingogara nawo. Kutaura kunoita vanhu vanotaura vabereki vangu vakafa ndikasirwa sisi vangu. Saka ndaigara inini nasisi vangu. Sisi vangu akasvika pakufa. Vanhu vangosiwawo zvongosiwawo zvazvi.
Unambogara nevasikana mutaundi, tingogara nevasikana alright, ngati uri kumhanya pakukura kwako apa, udiki hwako apa, da kuzoti wakazobva sei kuna sisi, wakaenda kuchikoro zvakafamba sei apa, because bonde ka hauna kutanga ka uri grade 1 2 ka, wakazanga maybe watokura maybe kuma 13 14 15 ikoko, right? Pakukura kwako ngatimbonzwe munhoroondi pakukura kwako kuti zvakanatsofamba sei chaizvo. Saka tora nguva yako Satya. Alright. Ndane 13 years chigara nasisi wangu. Saka sisi wangu akazofa. Sisi wangu wafa, mana ngosara nchingogara ndini pamba bebe. Sisi ndo wakakuudza kuti vabereki vavo vazive kana chi? Sisi ndo wakadaro. Vachita na mama ntivazive. Wangosirwo ininiwo vari mudiki. Mama wangu nadhidho wangu ndofunga wangu wakarambana here. Saka mwene mwangu enda kwake. Sisi wangu vangosirwo inini. Patangogara tese kumacheki. Kumacheki. Apo tienda kwa Mutare handavaziva. Tichingogara ikoko, tichingogara. Sisi wangu akazofa. Mana ngosara pamusha pedu nichingogara. Une 13. Uchichengetwa nani? Nevanhu vemaraini. Sisi wakanga wasina murume here kana vana? Ngwasina. Makore api ayo? Pawakagara sisi wangu? Pamakore api wakasiwa ne 13 years? 2016. 2016. Asi nyaya dzekunyepe idzi. Kana. Naye cameraman ukudzibatanidzo uri nyaya dzekutaura panapa idzi. Maprize handiri? $7. Alright, maprize. Ndikazobva ndikazoyeka muHarare kamusozvona. Alright, mira tinzi, alright. Because nyaya dzacho dzinenge drama. Dziri kunatsoenda up here nyaya idzi. Kuma $7 ndakatombona tiwana tine tuma 13 yeturumba. Alright, mira tinzi, alright. Rega tirege kuti ari kunyepa, rega tinzwe. Une 13 years chii chakaitika ndinatsonditaura. Ndoba ndatanga kugara nawo mwasikana so. Ndichigara nevasikana ivavo. Kumacheka kwaye kukomboni, mulocation, pub chekuruzeva, kumuprazi kana kuti kuchi? Isitagara nechemukomboni, duze nemukomboni. Ndoma taigara. Nguva idzo varungu vengu vatobuda here ndo vengu vachiripo? Vangu vabuda. Alright, tisanangura alright, handi. Saka ndokwataigara ikoko. Vasikana vembo vatanga kunditi handi tinokudzidzisa zvokuti uzvitsvagire mari yako. Ndopatikatanga kuteera vasikana ivai. Tichienda kuBhawa. Tikasvika kuBhawa kuya. Ukaona murume unenge waona ikoko. Ubva kudza kuti ndaurara newe. Saka wakati unomubvunza kuti mari kuraramisa. Wandapindura kuti mari yakati. Warekodhera pachama? Parufama ndi? Sorry, handi. Obva wamupindura kuti mari yakati. Saka obva warara naye. Saka ndozvandanga ndakungoitawo zvozvo zvaita vasikana vavo. Mira, right. Zita ndaukangamwa. Nomuhle mutanda. Iwewe dakuziva kuti umandara wakabvisirwa muBhawa here kana kuti wakatanga kuzoenda kuBhawa uko umandara watobviswa kudhara? Zvakafamba sei? Ndandabviswa kudhara. One makore mangani? Kuti ndipo pawakabviswa umandara ipapo? Ndandabviswa zvangu. 12 years koko. 12 years? Muri kuzvinzwa kamuri yeZimbabwe kuti mandara ndosaka uchiona mandara mazuva ano dzaakunetsa. Vanhu vari kutobviswa umandara uri kuma 12 13. Zvaari kutaura izvi hakusi kunyepa, zvinoitika zvechokwadi. Kana nadzo zvichiri kuitika. Right. Munhu akakubvisa, alright. Sataenda kuBhawa. Munhu akakubvisa umandara munhu akakura sei? Chii chakanatsoitika kuzoti azosvike pakukubvisa umandara? Komana ndedana naye ngane 17 years. 17 years. Saka ndaita nchenombo kwawo, chinoraramba kwawo. Achimboita mbichana pesi randajaira. Alright. Hapana ngwenzi one time. Pakarwa mbichana. Alright. Pesi randatojairawo murume. Pain, ora chimbotudza nezve pain yekubviswa umandara. Yakanatsomira sei izvezvo? Yakamira sei? Inini hangu pani pachangu ininga. Ndaye zuva rekutanga randakaenda. Aingoita mbichana zvasindenzwa kuti pano chikutika pari kurwadza. Pechi 2 handizoti akaita zvekuita sei, nandakarara chaiko. Nditaka ndiita zvekundita sei, bozi anga ari munhu muhombe kwandiri. 17 ne 12 yaya. Ndakazongoonawo ropa. Asi kufamba chaiko ndaifamba zvakanaka, pamwe nekuti munhu anga andibvira kudhara achiita mbichana here.
mandazogara kuti azodzokera futi kunoita zvinhu zvadi zvatajera kuita pataita aipesera zvanga zvatowo muropa zvanga zvakunakidza zvanga zvakunakidzawo hanzi nemumwe hanzi ukarairidza chembere muto wegwai mangwana inofuma yavira mudziwa ichida kubata dzakawanda. Alright, kubawa. Alright, apa taakuchienda kubawa manje. First day rako iyoyo rokuenda kubawa wakakechwa nemunhu akaita sei? First akakupa mari chii chakanatsoitika natsotaurawo? Akandibvunza ndikasangana nemukomana ndikasangana naye ndobva ndibvunza kuti uri kudei pana apa iwe nezvaurizvi ndikati ndotsvaga mari zvikanzi mari yacho uri kuidii zvauri mwana mudiki mune angatori nemota yake mukomana iyeye zvauri mwana mudiki akati ndiri mwana mudiki asi ndogara ndega saka ndichigara ndega handina munhu anonipa chikafu ndotombopiwawo nevanhu vemaraini saka unosvika paunoita komuna uya ndopa akati saka togona enda tese here kumba kwenyu ndikati toenda panosvika mota here ndikati panosvika zvikanzi saka uda mari yekurara yenaiti manhati ndoda 15 mari yandikataura zvikanzi 15 mayusa ndikati 15 zvikanzi handei tatopinda mota mevha taenda kumba tasvika kumba tavhura tapinda mumba pana topfekedza protector wanga watodzidziswa kudhara saka ungotori nawo here pazuva naive nawo ndandapiwa nevasikana sikana mupfekedza protector ndobva tomboda kuti itei bazoti alright ndokupa 20 toita zvakadaro mana tongoti mari yawanda mana tongobvumawo $20 ingeri dire night saka makarowa maraunzi akawanda sei night tangoshandisa 3 maprotector vatopera saka kunze kwakunoedza ndopakati ndokupa iri 20 toita zvakadaro pandabvuma anga adzirwa manje ndopa akazoita zvakadaro zvikanzi ndoita murume wako upe nhamba dzako dzefoni ndikati handina foni munhu yakati saka ndopota ndichiuya ndichikuona pamba angoti alright munhu yabva aenda mangwana acho patikadzokera futi bawa handaumuona munhu yangu handaona munhu short time manti short time mari mandati 5 kandokupa 4 pandabvuma kuti anoita madhiredu taita madhiredu munhu yaya ndobva andipa mari yangu mandazoona mumwe anditi short time handi asasi doenda mubesimenyu mamunoenda doenda kuchisango kuya kuwe saka tikasvika ikoko tasvika ikoko ndobva nditi kotama anditi kotama mandakotama saka pandikakotama mandivhara muromo munhu yawe vhara muromo vatopinza ruoko umu kudai vatora mari yese yanga nayo yanga namboshanda tora mari yese zvikanzi wakangotaura chete bvunza vanhu vese pabhawa panapa ndinozikanwa mbiri yangu ndokuuraya munhu yandobva atoita zviya zvekutangira kurepa munhu zvekuti munhu akuirirana vatongoita zvakadaro asina kana protector vatondita zvakadaro vatonditi handi tidzokere tichiwirirana totisvike kokuti tisekerera totongodzokera kubhawa pepai tongosvika fesi vamwe wangu vaizvionawo kuti fesi munhu asi kuita sei fara but wakandibvunza nengoti ebo zvese zvaita zvese zviri right here nengoti ebo zvese zviri right vazvatongopera zvakadaro zvapera zvakadaro saka ndikazonoti zvekuramba ndiri kumusha zvinonetsa shamwari yangu nyene mainini wayo vaigara kuno kuHarare. Alright, ko uyu wenenge kuti tisati tauya kuno kuzvekuHarare kunoku kune uyu kauyu wekupromisa marriage kauyu wokurowa yeke mamba kwedza kauyu haana kuzombobatika futi haana zombodzoka anga ingoriwo kuti ndikangoti munhu uyu ndimuti ndakuda ndite ndakuita imba ndokwanisa kuita zvandikuda zvekurara naye akadaro ko wekubvisa umhandara airowa yeke futi here uyu futi umwe akubata chibharovha arowa yeke saka unorova kuti vanoita nhumbu ipapa nhumbu handina mvura ndikaita nhumbu alright ndo nyaya dzekumacheke kaidzi alright maybe zvinhu zvakaitika kwenguva yakareba sei izvi
onde kutengesa kwakaita kumacheke zvakaitika kwenguva yakareba sei? Ndamboita nguva yakareba 3 maybe 1 week here 1 year kufungidzira kwako kana uchiri tikata kuranga mwedzi shamwari yangu ndopeka ndodaenda kuHarare ukamboendere kunonzi kumazowe apo kumamainoko ndopandika muti kuHarare kwacho tikasvikatosvikira kumba kwani tikanditosvikira kumba kwamainini vangu right toenda tese. Alright. Muri yeZimbabwe zviri kutaura musikana uyu wamanaka uchingori kumusha uku usati wamboiwa kuno kuHarare mwana wamai ndonyaya inonetsa iwe bozi nyaya isi ungoti hanzi wada kuenda kuHarare ka utakazvinza kuti kumana bozi unenge uchizowanza kumana kuHarare zvinhu zvinodhura chakati chinotengeswa nezvimwe zvisingatengeswe kuHarare akupiwa munhu sadza saka unogaya kuti kumana ndosvikira kumba kwani nyaya iyo inoitika iwe alright handi yako but auya nemusikana aiziva kunosve kunoku tasvika pamba mainini wake pepa zvikanzi shamwari yangu todaenda kubasa saka kubasa kwanzi kududiwa 1 2 nekuti pamba pacho pane vana vakawanda anyebera mainini wake mainini wake akati alright mangwana acho tatomuka taenda kumazowe kwacho ikoko kunonzi kwaDhewa saka ima munosvikira makasvikira muHarare pamazienda kumazowe alright patenda unonzi kwaDhewa ndokatikazonyatsotangira kuura chako chaiko kuDhewa ikoko kwaibhadharwa mari imwe kwaibhadharwa $5 but vanhu makorokoza ikoko anoita vanhu rafu ende achiita vanhu rafu unopedzisira utozojaira rafu dzekuita sei ndiudze rafu yawakamboitwa iwewe rafu yawakaitwa kumakorokoza ikoko pane mumwe mukorokoza ndakasangana naye but anga siri kutanga hakewo angatomumwe saka ndangofunga kuti zvinongeta vamwe ndo zvanongoitawo ndobva auya muchirumu chategara chimba 1 room chagandwa nezvimaketeni maigara muri wangani hobo vangani hobo 2 hobo ka vasikana vangu vakawanda mwana kusvika ma8 9 imba 1 8 9 unge makonzo so unge mbeva nezvimaketeni 1 room 1 room yesiko maketeni saka inda kabata boyfriend yangu nandikecha tita naye pachirumu pako iweyo pasiri peketeni pako iweyo rimwe ru kumwe ru posto kako ndipo unongoenda kuvaye vanochemerera vai unongochingozvizira uri imomo alright saka ndikaenda naye mukati medu imomo tikanzi imari indobva namuti 20 ndobva abuditsa 20 yaiya ndobva andipa zvikanzi inini kunoku yange ri night inini kunoku akaumboudzwa rini zvangu kuti inini handishandise makondoma ndikati kwakandipa chirwere kana kuti siki kuno kumakorokoza kune mbiri yesiki yatinongonzwawo kunoku zvikanzi ndokurapisa asi nga ari muzvitori kani ameno because vanhu kumasvingo kandiwa ndokurapisa katowo ndirapisa watondizadza kudhara saka chonoti zvikanzi iwe unoona bange gura wakawanda musore saka ini nanda kutotyawo pandikabva nangorara naye haida zvacho mari yacho atondipa zvikanzi zvatomukadzi wangu indaunelakiri warume wekubhawa uye wekutanga futi uyo yakangonakirwa katoti mukadzi wangu uyu futi wamukadzi wangu ayayaya saka unelakiri kurorwa harizi laki munyama chii chakaitika manje ndabva tarara tikadaroka tagara mangwana acho futi ndine mubhawa pandiona mubva ndidzivisa kupinda mubhawa svika ndikataura kuti wamukadzi wangu tikati nanamboya kuno kuzoroorwa ini tikazotsvaga mari pandanini futi mbamyamwe pandipa futi mari patarara svika ndinchikupa mari yechikafu tikati already ndagara tikazotanga kurwara tanganzwa mudumbu chinzwa mudumbu ashamwa dzangu dzikati iwe unotomuziva wembiri yake uyu ukambomubvunza here kuti iwewe kunosangana nenechii tikati neprotector chinyebera wamwangu unenge aunyara kai makamera unazotarisa here love makamera kumacheka wanziona because munhu aidai guest oda kuita achitena fana zoti kamera nofana kuita itamba ichienda right handi yako ndikati neprotector svika neprotector zvanzi inwa wamwangu vanotengera mukaka ndobva ndipa
nditanga vanamwa muchini wamukaka wanchini wamukaka uyo saka mukaka wakadziswa wakapiwa mukaka wakadziswa nokasika kubuditsa siki kumunhu wechikadzi ndopa ndikabva mwangu vandakudza kuti ndakuvaviwa kuzasi kwangu kuvava wamwangu wayo ndipo wakati siki wadi kudza munhu yeyu ari kukurambidza kuti chi wamukadzi wangu ndozvandavi because tomuziva munhu yeyu unhu wake pandamuudza akandirova munhu yeyu svika ndoandipa ina ndasika ndirware ndo saka akandirova munhu yeyu zvokuti singamboite pamwe ndiwo akamupaka because iwo handi kumacheke uko waigara uchirova yeke uko macheke wairova yeke waziva sei kuti ndiye akakupa inini mugara munhu wemukadzi handiti kuenda paperiod siki kana une siki inobuda uchingopedza period aiwa dzimweni dzenguva siki inogona kunonoka amenoka asingakanisa hangu sekunze kwandakaita hanzi ngona kutononoka kushowa masymptoms but unayo inondopedza kana 3 months 6 months kumurume ndo zvandakangonzwa handina chokwadi nazvo ameno kana pana doctor mucomment section kumurume ngaatiudze kuti zvinofamba sei nyaya dzesiki inoshowa mhando dzesiki dzinoshowa masymptoms after period yakareba sei urati andako saka akabva andirova ndopa ndikatiza ikokoko kwamwangu ndadzoka kuno kwamain bhuru vaivai ndadzoka kunoku mandasvika ndovapa mari ndovapa mari ndopa ndikava ndikurwara sa ndakadza ndikurwara nei wakauya nemari manja nane $40 $40 ha nguva yesei handida ndamukadzi wemunhu ndavapa mari ndanda ndikurwara ndopa wakandiendisawo kliniki vanendisawo kliniki saka iwo wakandibvunza kuti wakarara nani vandati nemukomana wangu uya ndandikavanyibira uya kumusha vandati nemukomana wangu zvikanzi saka wangu waudzwa ndofunga nadhokta nzi mwana uyu chirwere chake nchikudai nekudai ndisiki ndobva ndirapiswa ndabayiwa majekiseni ndabayiwa majekiseni aindika ndasvika pakupora ndapiwa mapiritsi ekunwa wiki kosi yangu bva ndapedza kumwa kosi yangu ndopa ndikabva ndovati mama ndafunga hangu ndidzokere kupi kumusha ndava ndidzokera musha ndopa ndikafonera Melisa shamwari yangu ndafonera Melisa ndopa akanditi ndiri kuuya kumwe kuHarare timboenda kumwe kune imwe nzvimbo yandikambonzwa nezvayo hanzi kuHopley ndati alright saka shamwari yangu ndopa yakauya ndobva yanditora toenda kuHopley kuya toenda kuHopley kuya ndandakura papfungwa apa pakuziva kuti chirwere chinoita sei handada kusada zvekushandiswa zvandaimboitwa nevanhu mumashure kweso ndinoonda ndakutozivawo chihurewo zvona ndakutoudzawo vamwe wagraduata manje ndakutodzidzisawo vamwe saka taiti takaenda kuHopley kuya but kwangu sinako mari yanga ari $3 $2 ndo mari ingiri yekoko ukaonawo laki unogona kuonawo 5 yeye zvinochidhipenda toona munhu akiita sei ndopa tikatanga kutsvaga mari nemusikana uyayo tatsvaga mari naMelisa ndati Melisa ngatitsvage imba ndingamufurira tingadai tatsvaga imba yedu tenga magubhezi totanga life yedu tikaona kuti imba yatoita tozotsvagirawo yemumwe totanga futi kudaro tipesa tato mune munhu nemba yake ndozvandikazoita izvozvo kusvika nanhasi saka alright saka apa ugara kuHopley unogara papa ndogara kuHopley zone 6 alright alright tiri kupanzwa tinonzwisisa kuti vanhurume vane nhengo dzakasiyana kune dzirefu kune dzipfupi kune dzikobvu kune dzitete kune dziri pakati nepakati iwe unowanzofarira yakaita sei kana nazokuitira bhuku inonditira yemunhu wangu here bosi kana ndiri kubasa ndichingoda chero bosi chandichida mari nonondosangana munhu anenge adiki chaiwo kuti abva nazvakanotomboita alright pasina zvekuti zvebasa alright pasina zvekuti zvebasa izvi iyo yaunofarirawo unofarira saizi yakaita sei iwe inini ndodo yakati kuririrei zvangu ipakati nepakati bosi yokuti unonyatsonzwa kuti aiwa iyi iri kundiitira sei uchida yakadaro bosi ndoyandanzwa kuti ndinenge chiita ko vandakambodzwa mwana kuti hanzi yakareba iyi hanzi inono
junga kure cheko kuti inokwadza meno. Zvinenge zvichidipenda nekuita kwemunhu wacho. Mumwe anoita kunge benzi zveshuwa inokwadza. Mumwe anokuitawo zvinonakidza zviri sex inonakidza. Mumwe akati chidhafu unodhamba. Kudhambe kunyepo. Zvakuri ndizvozvo. Kwangu fanira kungoti kuzvara mwana anti kunongovhurika musoro chibuda. Uchingogara kunongodzoka kusvika paposition. Zvangofanira nepapa inongopindawo kunongovhurikawo singoenderana nechinhu chikupinda imomo. Alright. Ndopanzwisisa. Vanhukadzi vane madays avo aya epamwedzi aya. Umwe anoita 4, umwe anoita 7, zvinoenderana, umwe anoita 3 madays ekuenda kumwedzi aya. Iwewe kana uri wasvika madays aya, ngatiti asvika maybe pamwe autorina mari zvakatoprisa. Rendoti pamwe alright, pamwe maybe madays asvika uri musi kana musi 25 yecho. Towazi kupera kwemwedzi apa ndopaudiwa mari yaona mari. Unoenda here kubawa kuna Jesu? Ndoenda. Ndotenga cotton. Kuenda netomato sauce iyoyo? Notenga cotton. Woita sei manje? Wopfeka cotton. Kupi? Cotton kurenzwa kupi cotton? Renzwa kakuzasi kokoko. Unotoripfeka kuzasi koko. Kana waripfeka kuzasi koko, kana munhu ada kuisa zvinozofamba sei? Hapana zvarinoita, nacharino affect. Unototora cotton woti dai ita kabhora kadiki. Manzvadzi. Ichi chigubhu ichi. Taisa cotton apa murume chigubhu apa. Mopfekera peni, mopfekera peni. Rinovira cotton. Arivire, rinovire. Ichi chachigubhu ichi chekuti chiri kunovira. Ichi hachisi chigubhu, kumberi kune chibereko koko. Hariende kuri. Harina kwarinoenda. Munhu anotoita madhiri ake otopedza tombonhengana ropa. Kana udi wotoenda pabhaketi wotoisa chigunwe. Wotoburitsa chinhu chotodonha. Zvatopera. Asa usati wamboonawo here kuti mumwe akazozvionawo one day wobva mazonditaka kunetsana. Ausazvamboitika. Hazvife zvakaoneka zvazva. Varume hatombozvizive. Zvacho kuti vakadzi vanoita sei. Mukadzi chaiye pamwe mumwe atori mumba anongodaro murume wake. Murume hatomboziva kuti mukadzi wangu uyu atoendawo period. Hatombofa akatomboziva. Saka isu tikatozvidzidziswawo tikatozvidzidziswawo zvese izvozvo. Ende inini zvatomandire ndotozviziva kuti ukatodaro zveshe unotoshanda ugopedza chitombokuaffect. Chikangokosha iriri cotton chete raunenge uchishandisa. Cotton inongoungana panzvimbo 1. Wangoibvisa unongodonhedza cotton yamubhaketi. Utongogeza upfeka pedi. Kusiya ropa richibuda wakuda kuenda futi utongodaro. Tikupanzwa. Tinombodzokera panyaya dzeshort time idzi. Short time wachika chemune makamira maybe. Amene pamune makamira. Pangowe pabhawa pangowe pachii. Watorwa iwe waenda. Wapinda mushort time. Munowanzoita maminutes mangani kachika short time? Zvosiyana nemunhu kupedza kwake. But vazhinji vanozopedza nguva yakareba sei? Zvekupedza hazvo tinganyeberana. Kuti munhu unomuti nguva yakareba sei. Angotongopinda naye achongoti nini handokasika kutunda. Utopinda nemunhu yawe. Anotoita nguva arimo zvotonongona tozomwedzeresa mari. Mumwe ndiye anobvuma kuedzera. Mumwe ndiye anenge achitozvitowa ibhanditi. Iwe saka undofanira kungozvitowa futi bhanditi kuti munhu yakuedzere mari. Saka hamuna maskiri here, ngati for example. Hamuna maskiri amunoita here for example kwa munhu arunonoka kurasa mbeu. Zvinhu zvamunoita imimi zvawakadzidziswa izvo kuti munhu akasike kurasa mbeu murume. Zviripo mumwe anogona kuti unoita sei? Ndauda nekumashure. Ubva mutoedzera mari. Otongomufongorera imomo. Saka anobva atokasika. Mumwe ndiye agara atongorewo pamwe neproblem yekutongononoka. Chero akatomutambira chaiko pabhedha pachipapa. Munotorwa chikapa? Bashort time banorwa chikapa era. Toona kuti munhu ari kutowesta mari yakawanda kunze andikusiya. Ndiri mukati muno mune $5. Notoedza kuti rega ndizviite kuti akasike. Right. Tapanzwisisa ipapo. Tinoda kutaura nhau dzeutsanana. Iwe wabva upinda kaiwewe. Wari short time. Unobva watodzoka pa touch line here ipapo kana kuti mune nzvimbo dzamunoitira ma short time idzi mune kune mvura yekugeza munoita sei? Hakuna. Tinoshandisa kama anditoshandisa ma protector. Protector harina basa. Asi dai kurunzi paunonzi pepe wasangana nemunhu wezvakadaro. Munhu wenyoro yandiye anonetsa. Protector harina basa but hakuna usupu unogona kusara here apa. Hapana. Saka unoona kuti iwe unogona kutora. Ngoziwa mukadzi ausikuita zvokuti upedze. Haufanira kuita zvokuti upedze we munhu wemukadzi. Murume ndiye ari kuita zvinhu zvekuti apedze. Ngozi unoneta ukaitwa zvokuti upedze ubva waneta. Zvinonetsa.
Saka kuti wasati wamborasa mbeu kushoti time here. Asati. Asi mumba kone munhu andinoenda naye kunight. Wandienda toona kuti futi munhu andienda naye kunight wacho ari kundigonera. Unorasa mbeu. Alright. Wakamboroorwa? Asati. Ko mwana? Handina. Saka richakatomira kuti twiso zamura. Zamura richibatwa nemunhu wese. Harizomira harizvoku. Alright. Aiwa tiri kupanzwa. Tinoda kuti umbotiudzewo kana pane rimwe zuva rawakafadzwa iwewe pabonde. Kumacheke ikoko, ukataka nekumacheke. Ikoko, ndiko kwatagara zvese kako. Ndiko kwabviswa kumandara ikoko. Kana pane rimwe zuva rawakafadzwa pabonde, wakafadzwa zvaita sei, chii chakanga chaitika? Imari here yawakaofwa yakaita kuti ufadzwe kana kuti wasaka nemunhu ainatsorova bhora mberi zvemazviro kwazvo, chii chakanatsoitika? Inini. Obviously, haukuzoti kuti iwewe ndikutaura ndiri tu chete panapa. Obviously. Hakuna kwasi kuno. Kumacheka ndaitotyawo semunhu aitanga kudzidzira. Kunoku ndiani vakakufadza? Ndakaenda nemumwe murume so. Murume ndofunga zviti mukorokoza. But ari mukorokoza anga asiri wekuno kwaindure hanzi kuzhombe amene ndikupiwa itaura. Sikanga nemari yakawandisa munhu. Vatanga kutengera doro nemafriend angu mbao. Chigocha chinwa doro chikadhakwa. Tazotorana vatenda kumba. Taenda kumba. Tasvika kumba kwedu kuyakwe. Akambira mari. Saka ndozvakakufadza. Wakamurova zvite mari. Ndambira mari. Wakamubira mari? Ndambira 300. Chii chakanatsoitika? Alright. Natsondiudza kuti zvakafamba sei kuti usvike pakumubira mari. Natsodonongodze papo. Tora nguva yako. Anga akakotsira. Akakotsira ndonamuka ndagara pabhaketi ngedoita weti. Ndatora trouser rake. Ndavhura zipi. Ndaburitsa chikwama chikazara mari. Imwe ingori mahomwo. Ndazvishomora mari muchikwama. Ndasinotomboona kuti mari yandakazvishomora usiku hwose munhu aitya. Ndazvishomora futi uku. Pandapeta mari yayo ndaipakidzira mutaiti. Ndaipakidzira mutaiti ndapeta taiti ndakanda pasi pembedha. Ndarara. Ndakwira ndadzokera pambedha. Pandarara. Ndarara mangwana makuseni vatatomuka. Tatomuka mukomana vatobata wallet yake. Vona wallet yake irimo. Mari irimo anga kusaziva mari yaspenda pai kubhawo. Vatoti shamwari wandifadzira chinhu wani chekuti haube. Dongori mumwe munhu ndiwatondibira ko watotiza kana kuti waba mari wanditi kana kuti ukarasa mari yako. Ndobva tonditi $50. Vatondipa $50. Saka ndakafara musuwo. $50 makanga machajana mariva? Ndana muti 20. Ubva wapiwa ya 50? Ya 50. Saka ndakafara singaite papo. Zvakandifadza zvokuti. Hamuna kuexchange manhamba here? Hatina. Hatina hedu. Alright. Kune inonzi Congo dust. Hanzi ndinobuda nepaCongo apa. Kana kuti kune mapiritsi amwe aya anotengeswa nevakomana pano pama-avenues aya. Akuti kana ukarova iwe nhengo inogona kuramba yakasimuka kwenguva yakareba. Watombosangana nawo rino vanhu wakaita sei wavo? Ndambosangana naye zvangu. Wani. Akanga ari weshoti. Ndazoti ndezve mapiritsi rinenge zvozoti munhu chii. Akanga ari weshort time kana anga ari night? Anga ari night. Anga singapedzi mumba macho. Zvokuti akaita zvazvo aimbozorora omborandoti munhu ndoguka iri ukono ndiwei. Omborara yakangomira chete. Ouya futi pamusoro oita. Otombomudza kuti mboita nemashure kwamboita nesaidi. Acha pungwe munhu iyeye anoita pungwa urare kana upa ombodzirare pasa nemunhu akadaro iyeye. Saka hamubva matiwedzerawo mari iro mwana? Mumwe wacho anogona kutokudza kuti handina ndo mari yanga nayo. Saka zvokuti utomuita pane pasina. Bosi nongo atobva naye munhu kare plus nongo iwe nongo uri munhu wechikadzi. Mamwe mafesi anotyisa mabhawo. Unotoenda pamwe nemhondi chaiyo kana kutora mbavha chaiyo. Saka zvinonetsa. Aiwa tiri kupanzwa. Pamubhedha apa kune vamwe anoti alright unowanzofarira style yakaita sei pamubhedha apa?
inoita kuti wanzoti ukasike unodaza kuti iwe kana ukangorwa neyo chete unokasika kurasa mbeu pamwe kumunhu wangu kuda kune vamwe sawa nongorara negotsi chete titongoita zvisikiro zvotore ipapo zvopera alright munhu wako ndiwa unoitira yes ko kana wo maybe auya ukechaka maybe arudo iyoyo arudawo mena aruda kudai ada kumashuru ada dai mari ninge yakuidzwa ndizvofamba sei kana chitongoedzera mari yake but pamwe pacho kuti unyatsonzwa kuti zvandiri kuitwa pana paiwa zvikunakidza unochika zvinowanzoda kumunhu wako chaichai munhu wako unaye ndinaye wangani tinowanhu une munhu wangani taura chiko 2 vanoziva nerwana avazivani ko basa rekuti basa raunoiterwa vanoriziva here ndoko akandowana koko saka pane arudo marriage kana asikana aripo asina nchaide nemhaka saka vanhu vanongoti marriage dzimba dzinonetsa iwe watombozvipinda dzimba dzinonetsa ndichingonzwa nanimwe dzimba dzinonetsa unombopinda wozvionera wakapa munhu zefodya kuti ona dzimba dzinonetsa usi kureva nhema but havasi vese vanonetswa nedzimba vamwe vanhu havasi kunetswa nedzimba munyika muno muzimbabwe vanhu vari kutambura vanti pasina vanhu vari kutambura asi havasi vese vari kutambura kuna mumwe vasiri kutotambura vagere tatata saka iwe haukamu unoda hanzi dzimba dziri kunetsa usina kubvira wambopinda uchiona kuti dzimba dziri kunetsa ndajera kugara ndege pamwe nina ndoite mwana bcause vanhu vangu avafuti ndovashandise makondomu 2 handina nimwe mapiritsi andachanacho saka handite nhumbu asi kaimba hangu mwana chipo chinobva kuna Mwari pamwe maybe nguva yacho icha hauna kubvira wambobvisa here nhumbu taura chikwani kana uchanza mamorning after handina bcause kana wakambosvotora kuna kukanganisa system munochereketa kaini wasvotora alright aiwa tiri kupanzwa dzimwe nyaya dzatoda kutaura ndedzekuti kudi apa inini ndongokurudzira wangu kune vanhu vechidiki kuti ngavasapinde mumabhawo iwe uchipinda iwe uri mwana wechikuru here aiyewa kuti ngavasatanga kupinda mumabhawo asati aroorwa ngautaka munhu tanga wambopindawo imba kana imba yakunetsa wozoenda komubhawo kuti utanga kupinda mubhawo usati wamboenda mumarriage zvinhu zvinozokunetsa mangwana zvinhu zvinozonetsa alright aya tiri kupanzwa ngatiti uyo uri patouchline dhuma nemufeso wako iwe kumacheke tadzoka kumacheke zvakare akakubvisa umhandara uyoyo arudowo dhiri unomubhadharisa ndombadharisa kubhadharisa nemhaka iye akambobvisa umhandara mahara nhasi unekozvezvi waneta mubhawa wakuti unomubhadharisa unomubhadharisa chii ndomubhadharisa handida kuita zvekubhadharisa zvazvekubhadharisana kai zvandakuita izvi saka ndotokubhadharisa unomubhadharisa mari mai kana iri short-term iyoyo inongomutowo $5 iyoyo kana iri yenaiti yongomutowo 15-20 iyoyo but imi mazuva ano kwenyu kumaakuita mari $3 yayo 4 kangujumawo 5 alright 5 dzatomene dzatomene ko zvinhu zvakwira mazuva ano kapetrol yakakwira imavusati makwidza mauri acho agona kubatana mauri aibatana dai atobatanawo zvinhu zvatikatokwidzawo but akubatana kumauri kunotonetsa umuda kuti zvitokwirawo muri yezimbabwe kune vamwe vari off camera vakamirira kuyawo pachirongwa saka wabva watodaira patataura nyaya dzekukwira kwedegiri kwekuti mapuraizi akwire muchava izvenyu muchitaura izvenyu kuti muda kuti iite mari aiwa hatiri kupanzwa muri yezimbabwe ndo nhau enge tinayo pano pachibanda media tichikurukura nema-commercial sex workers handitika tichinzwawo kuti zvii zvavari kusangana nazvo zviri kuvanakidza zviri kuvafadza kana ndida kuti musikana uyu adzoke zvakare achitiudza dzimwe nyaya sunungukai kunyora mucomment section mati hanzi zita ndianda kukangwa zita rako shamwari ndiri mushona zita rako raita kachindebele umutanda kamda kuti adzoke zvakare nyorai mucomment section handitika ini nonzi Manas ndiri mwana wachibanda pari zvindoti chisarai zvakanaka.